hazvina kutombomira mushe paSouth Africa iko zvinezvi vakomanaka aiwa unongomuka wamurombo. Nyaya ndikusangana nayo panapa iri kunzi the new South African Home Affairs Minister Dr. Leon Schreiber said that his department is increasing the number of inspections at restaurants, spas, shops, farms and mines to flush out illegal immigrants. Nyaya yekushaikwa kwemapepa kunoitika maZimbabweans akawanda tikada kutarisa maendero anoitwa kuSouth Africa nemaZimbabweans ndezvekungosvika achitopinda pabhodha vanopinda zvakanaka nekuti vanenge vaine mapassport, asi mapassport aya anenge akanyatsodhindwa kunzi munhu tikukupai 3 weeks dzevisit muSouth Africa. So zvichakadaro munhu anozoona kuti azviita kuti arambe achingodhindisa passport yake every month achingoti 3 weeks achipuhwa kana kuti achingopuhwa 1 month anopedzera achiona kuti ave kutoita loss nazvo nekuti chero kanda une passport ikoko avakupe permit, passport yacho iri limited, inopedzera ya overstay. Ukatoonekwa nepassport yaka overstay uri muSouth Africa inenge itori mhosva futi. Saka ndozvinhu zvakakonzeresa kuti maZimbabweans akawanda vakazongomeka sure kuti takutongo master deed kuti tapinda munyika yavo takugara takurarama. So zvadaro manje vapinda vagara vakurarama ndo pacho pakunzi vakuda kuvhimwa. Nyaya idzo dzinombonetsa zvazo chinzi maforeigners vakwere vanhu vasina mapepa akakwana chinchichi and stuff, but apa new Home Affairs Minister ari kuuyawo imwe yake yaari kutaura kuti muzvimaspaza shop, maprazi, marestaurant makasiyana siyana ada umborwa clean up achibvisa illegal immigrants, vanhu vanenge vasina mapepa, vasina mapermits, work permits, especially vekunzi avo, kuti kuti avhure mukana kune vana vemuSouth Africa. Ndo situation yandikuona iri kutaurika zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe. Kusazivawo kuti vana vacho vemuSouth Africa vachagona here kumashanda madonkey job anoshandwa nemaZimbabweans vanogara muSouth Africa, because vanhu vanoshanda anonzi madonkey job. Donkey job ibasa rinorwadza risingabhadhari. Ukatarisa madongi ese anoshanda marombo ndozvo hakuna hatisati takambona dongi rinoverenga million US kana mari dzakawanda riri dongi I mean dongi chachero haumborone richiverenga mari iyo. Mchero mungatonzwa richichitotaura nezvaro ndezvemafanisi andika chinzi dongi rine mastaira kwetonzi dongi rine maUS haumbonzwe zvichitaurwa izvozvo. Saka ndokonzi vana vemuSouth Africa vabvume madongi job mabasa akafana ekuti unenge uchinzi uri kunoklina matoilets vana vemuSouth Africa vashoma vanozvida. Unenge uchishanda kana kusecurity, unoziva kuti izvi zvokunzi unenge uchigadha mudhuri zvinenge zvichinzi vanhu magard amene matauro zvinenge zvichingotwa kunzi ana mahobho type yemabasa aido esecurity. Munongoziva kuti isu maZimbabweans haticheme tinokusvika tichimboita se tichingopinda tichishanda. Vamwe ndo vanenge vachishanda, umwe anotobata geji ari kuSouth Africa ikoko kana badza kutosakura maricho chaiwo anotoitwa South Africa. Zvinhu zvokuti vana vemuSouth Africa vakwanisa kushanda muprazi vachiita mabasa iwayo andiri muzona. Kweta futi chimwe chibasa chinenge chirohwa chakaita sechekukanya dhaka, unoona kuma construction kwekuya right, basa remadhaka boiler umwe anenge atoshingirira maZimbabweans avachabude moni, but team redu rekuSouth Africa manje tuma soft skin toyawaza vanhu vekuti mabone free vanotowork out ndofirei, havana nhamo zhinji yavanokanyatsoona ende chero akaita nhamo hana basa naso. Ndo vanhu vekuti chero akanzi ashanda nhasi akatambira 5,000 rands yake, the next thing haasi kudzokera kubasa because angoti ini ndatoona mari yekutenga kakavera kangu nekagreen nekabhutsu kangu nekaheti kamukofia kavo kake zvatoita zvake zvakutoita ubva atombomwa tumahandazi kana 3-4 days wazvona. Saka vanhu ivavo kuti vazonzi vakwanisa kunoreplace mabasa because ari kunoti alright maZimbabweans vari kushanda but process yekushanda haichatariswe pakungonzi aiwa vanhu vari kutorera mabasa edu because vakuzochiva kuona vanhu vane mari. I still remember togara tichingobhuliwa nomunhu muSouth Africa nevanhu unzi iyo shamwari makabva kunyika kwenyuko makaonda makutoita matama nechikafu chedu. Unongoziva zvinezvi, unongotodzwa kuita matama nechikafu chavanhu. Iwo wakatoshanda mwedzi wese, unoshanda mwedzi wese zvechokwadi ubva unzwa kuita matama nechikafu chedu, iri mari yako yowashandira chosho wapinda mushopu watenga. Unoona unzwa kutipedzera chikafu chedu chokutenga mushopu, hapana zvokuvaita but ndozvinhu zviripo. But inini ndakatotaza nyaya iyi Home Affairs Minister ari kuda kuvhura uombe, ada kutisai kukuzva kuti vanhu havasara vasina mabasa. Ameno muri yeZimbabwe kuti zvichapera sei, asi chekutanga ada kumbotanga ndabvunzwa kuti imimi wacho tisatakuudza kuti zvichasvika papi munoiona sei nyaya iyi.